Nick Mangwana responding to a picture in a post by journalist Opo Chumono exposing the shocking state of the intensive care unit ICU at Lusaka General Hospital, where a patient was pictured on a mattress on the floor. Sanapenda mashoko atuna kuti aiwa Nick Mangwana uya chipindura pamusoro aiwa pekuexposwa kwavari kuitiwa pasocial media nevatapiwe nawo. Sezvamungaona mune video tichiona zvamuri kuona picture, a patient akarara pabed pamattress pafloor, panga pasina kana bed but yakanga iri mattress. Zvataona kuti vakomana vakuuya vachida kuzviprova correct vachitaura mashoko emanyepo. Sanapenda mashoko amunaigwa panapa ndokupa subscribe like utaona bell icon. Tivina pana pamwe anda read vanonyora chiti vanotora mashoko anoreplyiwa naNick Mangwana onyora chiti there is a picture making rounds on social media about a patient on a hospital mattress. The institution concerned, Rusape General Hospital, explained that the patient in question, who deserves their privacy and dignity respected, is a condition that makes them restless and agitated. Therefore, a decision was made to make them safe by putting them on a mattress to minimize the risk of falls and injury. The institution concerned will issue its own statement, but we felt a need to clarify things. Domashwa don't mangwana kuti aiwa munhu akanga ane condition ingasingamutenderi kuti arare pabed but kuti aiwa auye arare pafloor. Mashoko atona kuti people they are now losing trust nana Nick Mangwana vakomana vepublicity noda kuti each and every day they come and medlo vanouya panapa each and every day vachiwisa a picture isiriyo vachiudza vanhu mafusus kana zvinhu zviri paground. Mbotudzai mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa chashamisa vanhu pinda comment section yedu, subscribe or like and turn on the bell.